Yesterday, Greatman posted about Fadzai Mahere, and a lot of people were not happy on what he posted. The post wasn't received well, and he ended up deleting it in less than an hour. Let me just start by reading what Fadzai posted when they received Mota Iwana Greatman. Fadzai Akati, you can't run a nation on handouts. If you truly care about persons with disabilities, ensure the Department of Social Welfare is funded so that all who need help can get it without having to bootlick or beg on social media. We need new leaders. And then she also posted giving handouts to influencers in the hope that they will say nice things about you to their followers can never compensate for a broken economy where the majority are poor. We want leadership from government, not charity. We need new leaders. And then ndoda kuti munyatsoona kuti zviri kuenda kupi. Fadzai talked about kuti social welfare should be funded kuti vanhu vakwanise kuwanawo mumacommunities avari, vanhu vane madisabilities vakwanise kunoapproacha social welfare vachiwana zvinhu izvozvo, not kuti ana Greatman vauye vachitokumbira pasocial media. Ko vasina social media yacho vanoita sei? Vari kuzasi kwachakasara uko vanoita sei vasingatozivi kuti kune Facebook? So panapa then Greatman posted kana Greatman panapa, Dear Fadzai Mahere, I hope this message finds you well. I truly believe that your leadership has the potential to bring positive change to our community. As a leader, I humbly request that you lead by example and demonstrate your commitment to serving others. I'm reaching out to you on behalf of Greatman Foundation, and you are in need of wheelchairs to support individuals with mobility challenges. If you could kindly consider providing 20 wheelchairs, it will be a tremendous contribution to our cause. Your support would not only be a significant help to those in need, but also demonstrate your dedication to serving others. We believe that true leadership is about empowering others and making a positive impact. Thank you for considering our requests. We look forward to your response. Best regards, Greatman Foundation. Ati aroda kuita leader Fadzai ndiana ataura kuti ambudza Greatman kuti ada kuita leader Fadzai akuda kuita leader izvezvi ndiani? Is this even handwriting ya Greatman to start with? Why is Greatman demanding 20 wheelchairs? Kuna Fadzi is just an ordinary citizen. Why didn't she request that kuna mini paaka request papai? Kana dai kwaanga ari kugovernment kwacho ikoko akadi kukumbira, handi vakangoita voluntarily kumpa kuti 10. Why Fadzi 20? Iye kana president vakamupa 10. Why is he saying kuti Fadzi should give him 20? Greatman has made a lot of people frustrated, and I want to lie to you. Vanhu vari kuita kunonzi kupopota nemastatement aGreatman. Asi iye ari kutoona like he has arrived. Life yake yatova bore zvekutodaro zvekutoti akutomisidzana nevanhu vanenge ana Fadzai. Greatman. Why? Is this not an insult to Fadzai? If I may ask, I'm just waiting good Fadzai achatichi, but I feel like this is sort of an insult. Greatman ane dzungu ake. Now people are asking if this is the same Greatman we did a GoFundMe for, because panapa takutona a different person. Apa arasika zvake, and from now on ngaanopiwe zvinhu zvake zvese ma wheelchair and everyone else ne government iyoyo ngaende koko. Ndosaka akazoblutikwa nevamwe vanhu. I think pana vanhu vese vaitega Madam Boss is the only person vakamupa ma wheelchairs. The rest of the people, they were like, no, we cannot be disrespected like this pachena kudaro. Regai mini azotaura iye kuti uya kuinbox, not zvaakaita zvezvo. Ndaimboti pamwe Mini, what is Mini trying to do? What is this? But ndakatozonota iwa Mina was okay. You can't just address people like you want. Kokuda kuzoita entitlement like that. What is that? Asi ari kuona kuti vanhu havasi kufara nezviri kuitika muno munyika. Vanhu havasi kufara. But iye nekunge akadzidza stereka ari kuziva kuti zvinhu zvaari kuita zviri right, uyo akutoita single out kuti iwewe tipe 20 mawheelchair. Zvinhu zvinofana zvichiitwa nesocial service ndo inofana kuita, ndo vanofana kuprovide zvese izvi. Iye kana nyika yedu yanga iri right, handiti dai anga achitoshandidzanawo nesocial service achinocollecta vachinoita mafunction vachiti nhasi tiri kudistrict rakati, woenda ikoko woita sevo sponsor zvese negovernment. But iye ari kutokumbira isusu tistorina kana anything.
The biggest mistake is putting himself into politics. Regai tione pamberi apa, regai aite zveZANU-PF yacho. Tione kuti life yake yese, who is going to fund his life for the rest of his life ka ngatoziva kuti atobata iwana Tino Machakaira ndo achatobata, otherwise community yedu haichade kubatsira great man. So hamene vachakwanisa kumubatsira after this, because isusu tinyatsoona kuti basa raari kufanira kuita rinofanira kuitwa negovernment. Isusu hatichapindira munyaya dzake dzese, chero akashaura akaita sei, we are not going to be there for great men. I think kuti he's trying to prove a point here, and this is point yechii, but from today great men inini personally andibuda, I will not support. Ndaitombofara ndasingatoziva kuti atori mboko kusvika pathis extent. Kutambura kwese uku kwatiri kuita haasi kuzviona. Inini ndaitosapota ndichiti great men zvaari kuita izvi, ndaigara ndichiuya panapa great men zvaari kuita izvi hatisati zvatomboitwa naanyone, but he has taken that stand. Fadzi is trying to stand up for munhu wese who is disabled. Regai anyimwe mota naWicknell, ndo zvandakutoona apa akuda kuti Wicknell amurecognize nekuti akuita zvakadai sokuna Fadzai. Tikuzviona zvedu. Iye hazvione zvake kuti is very lucky. He's very lucky. Paanoenda nopa vanhu mawheelchair, he must see kuti vanhu vari kutambura sei. Iye ari kusiya ari kusvika achiva pawheelchair. Vari kudyei vanhu vari kusiya nemawheelchair ivavo? Havana kana chikafu, havana kana chii, but yada kuonererwa kunge foundation yake yabva yaita kunge amene. Moza zvimwe ndopa unozoti to hell with his foundation, it's fine. Because what kind of a leader who tries to have a foundation, ari kuti iye adya nhasi, asi ari kukangamwa vamwe vake vari kugara nesame condition yake iyoyo. There are people who are living neurema vasina kana any recognition. Ndo vari kutraya kuda kuti vapinde vakwanewo masocial service, magrants, machii vaone. Iye haasi kuzviona. Great man akaremara body, noti pfungwa, unless kana akatoremara zvese kana zvakadai so. Takutofunga kuti pamwe zvese hazisi kufunctiona. Isu toziva kuti akaremara body, noti pfungwa. Zvinhu zvaakuita izvi zvakutoita kuti atotikanganisa great man. Why should Fadzi do state job? Why? For the why? For the why? Ndo zvada kutongovhunzwa panapa. Handwriting yacho ngati ndeyeZANU-PF. Regai ZANU-PF yacho yakazombomblutika apa, akuona senge zvayamuona yaatoidi amen, because ZANU-PF once blue ticked him. Now that arecognized, akuona nemahindra to make matters worse, neyo mahindra iyoyo akutoona kunge amen. Ndosaka Wicknell felt akafeel like he's being intimidated and manipulated nematauriro agreat men. Ndo the same zvaari kuita Fadzai. Ndo zvaari kuita izvozvo. And then I just want to finish off nepost iri panapa, then I'm done. Hanzi panapa great man ndiwe here nhasi unowakuisira vanhu mapost nekuti wakapiwa mota. When did you become a politician? Ndaizviziva kuti ukangoita recognized unosvipira vanhu vese makarabwa. Fadzai Mahere stood for a better tomorrow. Une udyire iwe, wakadi kuramba mota cause takakuitira GoFundMe. Why you didn't say please pamota iyi itai mawheelchair? Nhasi ndiwe here wakutuka vanhu vakuru iwe Tongai. You are just like the rest. Zvimwe zvacho hameno. Regai tirege kutaura word racho. But anyway, that's the point that I was trying to put across. This is bad at all levels. Great men akufarisa ende ngaapinde mugwara. Otherwise we are not going to entertain him. We are not, because the masses, we are suffering, and we also have my relatives who are living with disability. If Usina Ama who is living with a disability, it's fine for you, but we have